chigorobo chaiva chaoma apa, basa ratopera ende watotiza. Your political life was resuscitated by General. Dai ari greed aingozvitorera power from Mugabe, but akakudzosa Mozambique after wadzingwa sembwa. Nhasi wava pwetere nezvigananda zvako. Regerai vakomara. Sara pina mashoko vanhu vouya vachiataka mutungamiri wenyika vachitora aiwa mapress release press statement akabuda muna 2017 acha mutungamiri wenyika aiwa atiminetwa his contract as vice president. Don't subscribe or like on the bell icon. Ndimina paendo ya chagwaza 3 anobuda chiposta the post mashoko atabva kutaura ubva posta this statement ramuri kuona rakanzi Vice President Emerson Mnangagwa press statement termination of employment as vice president in accordance with the Constitution of Zimbabwe Amendment number 20 Act of 2013 section 329 6th schedule paragraph 14 paragraph 2. His Excellency the President Comrade Mugabe has exercised his powers to relieve Honorable Vice President E.D. Mnangagwa of his position as Vice President of the Republic of Zimbabwe with immediate effect. It had become evident that his conduct in the discharge of his duties had become inconsistent with his official responsibilities. The Vice President has consistently and persistently exhibited traits of disloyalty, disrespect, and deceitfulness and reliability. He has also demonstrated little probity in the execution of his duties. To mashoko akabuda panguva inekasiyana na Honorable SK Moyo. Mashoko arikubuda panguva ine arikudzoswa nevanhu vachiti aiwa ivipi Costa Nochenga angari greedy angozvitorera power rake zvakanaka wotouya toti ndo zvataugwa naRG Mugabe, but panguva ino akati azviti tatinotora akanga ari vice president ndiye acho achilida nyika, but panguva ino kuri kuona the same person akarescue someone akanga adzingwa zvakanga zviri unplanned. Panguva ino ndiye akuonekwa as if ndiye atwa mutengesi. Modzai mafunguro enyu mure Zimbabwe moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nakume section medu musava subscribe or like, turn on the bell icon.